Enzo Studio. Big boss, itiresa manise wenzo eni ndakasimba unge Nokia ivauze ndiri kuringa unge Lumia ipata shikata kunzima sinia kanone naro kabvunza kajunia eni ndikutonza tambo pandashikata kunzima mbo kana ndasvika ipapo chimbomira kukanda dumbu eni ndikutonza tambo pandashikata kunzima mbo kana ndasvika ipapo chimbomira kukanda dumbu eni ndakasimba unge Nokia ivauze ndiri kuringa unge Lumia ipata shikata kunzima sinia kanone naro kabvunza kajunia pandakati makwekwerukwe vakapombora mute senge vazora bute vamwe vachibuda rute ene ndikutonza tambo pandashikata kunzima mbo kana ndasvika ipapo chimbomira kukanda dumbu ene ndikutonza tambo pandashikata kunzima mbo kana ndasvika ipapo chimbomira kukanda dumbu eni ndinorova mangoma nekuda kwengoma ndakunzi mukuma wesho ndiwe wangu mukuma nekuda kwengoma tinosvika chuma yebi machine akabatidza mushino show ndipe kabiti ndoda kugara ndatomhanya chiitikozi ndiri muchiki ene ndikutonza tambo pandashikata kunzima mbo kana ndasvika ipapo chimbomira kukanda dumbu ene ndikutonza tambo pandashikata kunzima mbo kana ndasvika ipapo chimbomira kukanda dumbu eni ndakasimba unge Nokia ivauze ndiri kuringa unge Lumia patashikata kunzima sinia kanone naro kabvunza kajunia pandakati makwekwerukwe vakapombora mute senge vazora bute vamwe vachibuda rute ene ndikutonza tambo pandashikata kunzima mbo kana ndasvika ipapo chimbomira kukanda dumbu ene ndikutonza tambo pandashikata kunzima mbo kana ndasvika ipapo chimbomira kukanda dumbu eni ndinorova mangoma nekuda kwengoma ndakunzi mukuma wesho ndiwe wangu mukuma nekuda kwengoma tinosvika chuma yebi machine akabatidza mushino show ndipe kabiti ndoda kugara ndatomhanya chiitikozi ndiri muchiki ene ndikutonza tambo pandashikata kunzima mbo kana ndasvika ipapo chimbomira kukanda dumbu ene ndikutonza tambo pandashikata kunzima mbo kana ndasvika ipapo chimbomira kukanda dumbu ene ndikutonza tambo pandashikata kunzima mbo kana ndasvika ipapo chimbomira kukanda dumbu ndikutonza tambo ndakunzima mbo ndasvika ipapo kukanda dumbu Enzo Studio.